Ndichikutambirai zvekare pano paTrare 263. Subscribe pa this YouTube channel mahara utina on the notification bell. Uyezve likes enyu anotibatsira zvikuru kuti video rineri ringe richiswa pachinhambwe chepamusoro soro kuitira kuti vanenge vasati vaona ma-updates vanova vachibatsirikana nekulike kwavangoita this video. Nyanda inoizvo yemuzuva ranhasi inyaya yakaitika kuchiredzi kunonzi kuWestwood. Makesi atiri kureceiva munyika yedu yeZimbabwe makesi evanhu vari kuurayana pachezvavo. Upenyu hwemunhu hauchakosheswi. Upenyu hwemunhu nguva ino yatiri uri kufananidzwa nehwehuku. Unoona munhu achiti turi chidumbu chake achienda kunoponda umwe munhu akafanana naiye. Zvinorwadza zvatiri kureceiva munyika yedu yeZimbabwe. Nyanda yezvomuzuva ranhasi inyaya yakaitika kuchiredzi kunonzi iko kuWestwood ndo kwakaitikira chiitiko ichichi chemukomana iye anga achishanda ari garden boy. Mukomana uyu anga achinzi Bunukwa Kwangwari. Mukomana iye anga aine 35 years. Tingoti rest in peace kuna Bunukwa Kwangwari. Mushakabvu uyu anga achishandira murume iye anonzi Christopher Nyati. Murume iye ane 75 years. Christopher Nyati achitaura nyaya iyi, akataura nyaya iyi achizivisa mapurisa achiti pamba paChristopher Nyati pakatanga kuonekwa nhunzi. Paonekwa nhunzi idzi dzaitenderera pamba room yaigara garden boy inenge iri kugedhi. Room iyi iri kunzi iri kugedhi ndo paigara garden boy. After paonekwa nhunzi dzichitenderera, Christopher akafamba akasvika padhuze nedoor akanzwa kunhuhwa kwaita mweya waibuda murumu iyi. Apo aifunga kuti mushandi wake ainge asipo akaita off sezvo door akarisiya rakakiwa nekunze. Christopher Nyati akamhanya kunoripota nyaya iyi kupolisi. Paakasvika achiudza polisi kuti pamba pangu handisi kuzvinzwisisa zviri kuitika, pakawanda nhunzi ende hwema huri kubuda pamba apapa huri kuzadza yadhi yese. Mapurisa ndopa akaenda kumba kwaChristopher Nyati uko kwavakanosvika vachinokwejenura door. Pavakapinda vachiona mutumbi waGarden boy. Mushakabvu wedu une ropa, wakakomboredzwa neropa. Bhurugwa rekupfeka raainge akapfeka, trouser rake rakadzikiswa zvekusvika kumakumbo. Musoro make mune zvivanga zvekuratidza kurohwa. Christopher Nyati paakabvunzwa akatoti ndatoshamisikawo nechiitiko ichichi, ende mumba umumu, mudziyo wemumba umumu wainge wakazara mumba mese, zvichiratidza kuti pane kakurwisana kakaitwa pamusoro pekuzoti garden boy atisiye. Ndokumbura unyore mucomment section. Rest in peace kuna garden boy. Mapurisa ari kutsvaga vanhu vane information yakazara. Namba dzavo ndodziri kubuda pascreen apapa. Kana une information yauri kuziva iri kuenderana nenyaya iyi, bata mapurisa ukasike kuvazivisa nekuti vari kuda justice kuti vakwanise kunatsotonga nyaya iyi zvizere. Christopher akataura kuti mushandirwi akataura kuti inini hapana chandinoziva, ndatoshamisikawo ndichiona izvizvi. Rest in peace.